yangu haisi nyore, asi ndangoti nditaurewo pamwe zvingareruka. Murume wangu akati rimwe zuva adaidzwa kumba kwavo kuine family meeting, ndobva aenda. It was a Sunday manheru mugore ra2015, but haana kuzodzoka. Ndakazoenda kunobvunza vekumba kwavo kuti ko munhu haana kudzoka. Vakati aiwa akadzoka. Vamwe ndevaitoti vakamuperekedza sezvo kwanga kwava manheru. Takagara, nyaya ikaenda kumapurisa, akatsvagwa, but he was nowhere to be found. Nanhasi handizivi kuti murume aripi. Hope ndodzinzwira panext door. Ndakaedza kufamba, asi kunonzi hama dzake dzinoziva zvadzakaita. Zvino iniwo semutorwa handiziviwo zvekuita. Ndotangirawo papi? Ndinozoita kunge ndine zvandiri kupuma vanhu. Life yakaoma. Kubva ipapo basa ndaishanda, but rakabva rapera. Ndapedza nguva zhinji ndichiremerwa kuenda kubasa, simba ndichirishaya nekurwadziwa. Hapana kana wekumba kwavo ari kusumudza musoro zvake. Vana tine 3, ndiri kutatarika kuvachengeta hangu. Kushanda simba ndorandisina, hama wee, ndakagurwa kunorira. Dai at least ndawanawo kana paakaurayirwa, tikaviga vana vazive chokwadi, zviri nani hazvo. Ndatambura vadikani. Kwandinofamba vamwe vanonditi akaurayiwa nefamily that same day raaendako, as their sacrifice yekuromba, kuti ndizvirambe hazviite. Nokuti kubva ipapo vana bamukuru nevamwe vana bamudiki, life yavo yakangochinja zvinoshamisa. Vaakutanga kumhanya nemota dzinotyisa nemabhizinesi. Ndinosvika panguva yandinonamata kuna Mwari kuti vadii zvavo kumuunza kuhope ndakarara, akandiratidza paakasiyiwa. Apa vana ndo vanondirwadza kana ndakavatarisa. Kuuyawo kuzokuudza iwo kudai oso, kutiwo pamwe mungandibatsirawo hama dzangu.